pamwe ndini sikagoni kuporesa vanamenge ona vafara chose kuti hatipori ngokuti vanotinamatira pamwe havana simba. Handiti ndafana mai uchiti hameni handiti haisi nyaya izvozvo. 15 verse 5 Johani muvhangeri panamba 6 panoti kana muchigara mendiri ini ndinogaramo muri. Togara muna Jesu. Jesu opinda mendiri topfekana. Chikumbira izvozvo zvamunoda ndinomudii. Ini ndagara muna Jesu. Jesu uri mandiri. Imi ndinokunamatira musipa nzvimbo hamupori. Handizvo. Ndichazvitanga mangwani. Right, verenga. Number 27. Yeah. Asifamba ibedi zvakafanana nevhangeri yaKristu. Asifamba icheto zvakafanana nevhangeri yaJesu. Kuti kunyangwe ndikauya ndikakuonai. Kunyange ndikauya ndikakuonai ndikakujuma imusingazivi kuti ndasvika nguvai. Kunyange ndisipo. Kunyange ndisipo. Ndibve pamusoro penyu kuti mumire nesimba. Ndibve pamusoro penyu kuti mumire nesimba. Nomweya mumwe 432. Ndisira handidi kupedza nguva 432 mabasa. Panzi naPaulosi ndinoda zviro kwazvo kuti kana ndisipo mushate nomweya mumwe. Kunyange ndonzwa ndiri kure ndinzwa kuti zviro kwazvo muri kufamba nenzira yakafanira. 432 mabasa. 432 mabasa apostori. Ya. Kuzwana kwavatendi. Kuzwana kwevatendi. Ndo zvaitaura Paulosi kana ndisipo ngandinzwa zviro kwazvo kuti munodii munonzwanana musadzutana. Musadzutana. Rugare vaziona amai. Yes. Number 32. Yeah. Zvino vazhinji vose vavaitenda vaiva nomweya mumwe. Vazhinji vose vaitenda vanga nomweya mumwe. Nomweya mumwe. Nomweya mumwe. Kwakanga kusina mumwe waiti chimwe. Hapana mumwe waiti ichi ngechangu. Rugare vamurimi. Rugare vamurimi. Hatingazvipedzi. Because vana murimi hanana mutizira. Vakatirera kuHarare. Votisiya mutizira vachiuya kuPrazi. Votisiya nana Maparo. Saka tinana baba vakawanda vemweya. Saka ndo zvatiganyani kuti tiparadzane nevanhu iyo hazvichadi. Hazvichaiti. Mashoko aJesu kuna Mateo aneti une ropa rakanaka. Munhu iyeye unongoyananisa. Unopinda mudenga nokudii. Unongoyananisa bedzi. Yes. Zvinhu zvese vaiti ngezvavo vaiwirirana. Rugara mamhene. Ndotaurira niya kuti ndakaona mamhene. Muri vapenyu. Verenga. Yes. Vaapostoli vaipupurira kumuka kwaJesu. Vaapostoli vaipupurira kumuka kwaJesu. Nesimba guru rakawandisa. Nyasha huru ikaonekwa pamusoro pavo. Nyasha huru vakaitirwe nyasha chaidzo nokungopupurira kumuka kwaJesu. Vanga vasingavengani vane rudo chairwo. Rugare vaziona Mwari. Ndofara vakomana vezera rangu daiso ndaganya. Verenga. Number 34. Yes. Nokuti pakanga pasina waishewa pakati pavo. Hapana waishewa pakati pavo. Nokuti vose vaiva neminda kana dzimba. Vaiva neminda nedzimba assets. Vakazvitengesa. Vakauya nomutengo wazvo. Wezvakatengeswa. Kuuya nazvo patemberi. Sevana vamwe munomu vanovolontiya kuti ndatiri paCovid wasingashandi zvakanaka. Saka pamusangano ipapo inini ndichatakure grocery rese. Pamusangano ipapo inini ndichauya nomuriwo. Ndo zvaita vapostori izvozvo. Vana vezioni vanoshanda sponsor chechi yenyu. Munovati vana baba vamutati bvisai $20 vaneiwane. Vakabereka imimi. Saka vapostori vaiti zvese izvozvi ngezvedu. Vanowana sponsor ichechi sponsor misangano iite. Ndo zvaita vapostori pa432 dzemabasa. Rugare kwomurayi. Neta sechashandisa vanhu kufara. Ndafara ndopandakabarirwa pano. Ndiri pano nongoti ndiri pabora. Kana kuti pakusefa handiti. Paane vaganya. Rugare kwomuri. Vhangeri riri pano riri kunaka. Kuimba kuri pano kuri kunaka. Gitari haisati raitei. Ndinoda zvese. Handiri kuti ndotamba ndenda kuti makumbo sandakasungirwe simbi. Asati zvandiitira izvi. Asi kuimba zvekuti kuimba 100%. Rugare maziona Mwari. Verenga kwendisire nguva dzaana ganyana. Kuverenga netidzokera pachifemo zvinzwisisike. Vakauya nomutengo wezvakatengeswa. Vakauya nezviro zvavo kuuya nazvo kuchechi kuti basa raMwari riite. Panoungana vanhu varipiwa
kuitire nyasha wakasipotsa musangano uno. Hapana chatakazwa asi tomoziva kuti pane vanhu vakadii. Mwari vakuitire zviro kwazvo. Yes. 35. Yeah. Vakazviisa pamberi paapostora. Vakazviisa pamberi paapostoli ndozvatatengesa zvatauya nazvo izvi. Mumwe nomumwe akagwerwa paakashayiwa napo. Mumwe nomumwe akagwerwa paakashayiwa napo. Asi ipapo pakupangana kuti ngatiite chiro pane makuru kumakonimeni vanowana matsotsi asingadi kubatire kereke. Verenga manje tonokuona rimwe tsotsi rakabatika ipapo. Number 36. Yes. naJosefa akatumidza naapostora achinzi Bhanabhasi. Yes. Ndokuti mwanakomana wakunyaradza kana zvichishandurwa murevhi munhu wekupuro parudzi rwake. Number 37. Verenga. Waya nomunda Akatengesa. akauya nemari akaisa pamberi paapostoli. Verenga. Tsotsi Ananiasi naSafira. Number 1. Verenga. Tino mumwe Mumwe murume ainzi Ananiasi wakatengesa pfuma yake wakatengesawo ana Safira mukadzi wake. andokapangana nomukadzi. Number 2. Vapangana namadini. Akazvikamurira zvimwe pamutengo wake. Amadini ngatitora ngatiitidene kumusangano. Vamadini vakati yakawandisa ngatisiye imwe. Ndozvakaita Ananiasi apo kwakudii. Mukadzi wake achizvizivawo. Mukadzi waizviziva vaitenda vaizviziva vakadii. Akauya nomumwe mugove Pakusiya pakuya nomumwe munhu zvishoma. ndokuisa pamberi paapostoli. Ndokuisa pamberi paapostoli. Number 3. Vaapostoli vanoti. Number 3. Asi Petro akati Petro unoti. Ananiasi Wakazviona mumweya. Satani aidzireko mwoyo wako. Satani waidzireko mwoyo wako. Ndo zvawatengesa here izvi. Ndo zvawawada here pazvinhu zvawatengesa. Kuti urere nhema kumweya mutsvene. Kuti urevere nhema kumweya mutsvene kuti ndo zvataona izvi. Nokuzvikamurira zvimwe pamutengo womunda. Kupisa munda wawatengesa pakuiga imwe mari kusiya kumba. Number 4. Iwe uchiripo wakanga usi wako here. Wanga uri wako munda saka mari yaunoviga ngeyakopi here. Watengeswa wakanga usina simba nazvo here. Verenga. Waita seiko zvawafunga chiri chimwoyo mako. Zvawafunga chiri chikuiga imwe mari. Hauna nhema kuvanhu Kureve nhema kuvapostori. asi kuna Mwari. Kuna hausi kurevere nhema isusu kuti vadiwa handina mari yemusangano iwe unayo wasiyo kumba. Hausi kurevere nhema sangano asi kurevera Mwari uri kudenga. Number 5. Kugara kwamuri. Yes. Ananiasi wakati achinzwa mashoko iwayo akawira pasi akabudisa mweya wake pakufa kutya kukuru kukawira vose vakasvinzwa. usangari pakasvinzwa. Number 6. Wakafa kukunyama. Majaya akasimuka akamuputira akatora mutumba wokuputira ndokumutakura kunze kuisa kunze ndokumuviga. Number 7. Nguva dzinenge senhatu kumatiri dzapfuura mukadzi wake akapinda mukadzi wako unopinda asingazivi zvaitwa. asingazivi kuti murume wafa kunyama. Petro akapindura kwaari akati Petro unoti ndiudze kana matengesa ndo mari yakatengesa here iyi. iye akati hongo. Mai vanoti hongo nokuti vapanga nokunyama. Ndiye akada. Number 9. Rugare kwamuri. Ndichazosumukazve muchazosumuka moti wakazve ikanyanyisa evhangeri. Handitogoni kuti kusumuke 10 minutes 15 minutes dzomunoita. Ndinotoda 2-3 hours ndipo taurawo. Ndatenda chose ngera Jesu.